Ya ndatopika pamberi pamwari. Unopika pamberi pamwari. Asatenda kuti adare lino. Mazanje tamudare lino. Achababele kwani. Achabele chokwadi. Sikapedze dare kuwa. Isapedze dare kuwa. Chireva nema. Chireva nema. Ari chipase pachokwadi chadare. Mwari chinibase chokwadi chadare. Mabareke chadare. Ale yuzito smedi. Ndopika pamberi pamwari. Pika pamberi pamwari. Asatenda dare lino. Mazanje dare lino. Achabele chokwadi. Achabele chokwadi. Sikapedze dare kuwa. Sikapedze dare kuwa. Chireva nema. Chireva nema. Ari chipase pachokwadi chadare. Machimfuna pachokwadi chadare. Mabareke chadare. Uri pakati pevanhu ava ndevehurime vakenya simendi akuzi kuti ndo mangaiva 1 asi kuti ndo vachungamidzwa nemhuri kumiririra mhuri kana kuti ivo vese vari papaidzinza imwe chete asi vasimende ndo vachungamidzwa nevamwe vavo vari muno kuti vamiririre vamwe kumukoma kana kuti hwama yavo inonzi rushidzo simendi saka vanhu vemhuri imwe chete vasimende ivava klemu iri kuti vakenya simendi vari kutaura kuti rushidzo simendi uya kudare rachangamire dotito upindure nhau yako yekuramba kubvisisa zvinhu kana kuti urombwa hwawakabatwa nahwo nen'anga vakaiswa zita ren'anga uri iwe wakatidzodzera kun'anga iyoyo. Uya kudare nemusiwa upindure nhau yako yekuramba kubvisisa urombwa hwawakabatwa nahwo nen'anga vakaiswa zita ren'anga uri iwe wakatidzodzera kun'anga iyoyo. Ndonyama kukone situkuva mukana Kerias mumangari saka ataure nyaya yake asi veukama sendera ipeyi achida wani mumwe uya sendera ipeyi asi kusvika zvekutanga wani mumwe ngauya wani mumwe ndauya veukama wacho right chakanaka chipire chizwe pamusure vachakani yati muna January musana 19 January ndikatozorowa nofrendi yangu ofamba ma 33 ndivanangoma vauya tamhurisana muning'ina pano mwana mubhana wedu ari mwana wavo angobata pamira pachibuda pamba tota pochitatu muning'ina ndafunga ndifambira kwana honyimo ndiko kwakarorwa mwana mada kufambira kwana honyimo mukoma zvanzi ko imi madini kuti tifambe titu dambudziko romwana irega ari kwachitatu tikaenda kwana honyimo tamhanya zvanzi kana ndiri munonamata inini handidi zvopomerwa kana zvoita sinoda zvinhu zvangu zvitichekerei shamwari yangu yanga ndinayo ndobva yataiwa usapikise mukoma endai kwamukurungai kwana honyimo ndobva tafamba kuenda kwana honyimo nangoma tiri vaviri tasvika kwana honyimo aripo honyimo uye atatsanangura nyaya yamukoma atsanangura nyaya yavo ine ana amuteereri amukurungai ndauya onai magara ekuti avana pamiri pari kubata pachipa kochitatu indati tifambe zvazinzi nahonyimoyo mati tifambe tikananga kupi anza chidimbu chiripo apa pana pagomba pana booster papa inguva izhizha netidzoka kuita mabasa edu tawirirana paina mukoma namukurungai nguva iyoyo mukwasha asvika akarora mwana wedu uye apiwa nyana baba vake ombo rakadai sura rakanaka ramarindabva kuvi mwari wangu baba vaifunga kuzokuyayo nhasi kunoku mukwashayembera aiwa baba hazvinakipa ndisati ndasumuka kuti pandikavabvunza kwati kuenda mukoma kuno mari yedari akati aiwa zvese muningina nditiwa ndiri bho vangashangobvawo musango kweye kuzobhatara munogona kubatwa zvese ndinazvo vadaro mukoma vakuvhunduka ngati mukoma musavhunduki wavhundukira kwana honyimo inini muningina wenyu ndikukubatai tiri pamba pangu ndikukubatai muningina wenyu nini kuti matambudziko yandikusangana ayo ndikurima ndikuudzei zvanzi shamwari yangu iyi yanditsitsa
Taenda kwa unyimo kwe bena ndadzuka mashure mchana ndasiya. Taenda kwa unyimo kwe unyimo tamuna alipo agamuchira nyaya yake machabasa mukuru ngai. Sorry hapo. Ukatenda tendeza. Chingonanga ipanyaya. Ndio batasenda kwatsika mtanda. Nana unyimo yamisha miviri. Kwana unyimo ne wedu ndo tasvika matare mweme ndo vanza kumusha kumukadzi kuno matare ariko kuno chikwambu chiriko. Ndo tapina zanzi mushangwazi ndo meduka. Komkoma nyaya yanza ndisiwe kanitsana nonganga kiri totapiwa mfananidzo kuti iwe kuna mbechi iwe ndo mukuri unosiwa chini iwe ndo mukuri iwe zvado ndodzinza manje kanza hapana namukoma asipona baba kuti aripo kuti papa zvanza azizi kongatsika tsvina iwe ungatsvaka here munhu aitira tsvina apa kuti tsvina anzi namukoma unopukuta wega zvanzi ndonganga pukuta wega mazwa achichangamika tikapira namukoma ane zvidzidzo zimene kuwirirana nemwingina wako kana kusawirirana naye abatizwe pamusoro yechangamire tarwara kuti amwingina ashuwa mwana wedu akatora nguva achitambudzika rumusha mana wonyama nindaingova munhu wogashira matambudziko kana yachinge auya pakupepesha mwana wangu tese noukama kuti taizviona mwana tichidzoserana dzamara aita kochitatu mwana zvamuwana zvakare mwana dzamara tamupiwa zvakare zvino zvakanditorerawo nguva kuti chindiremera mupfungwa ndikati madzimai angu we iyi nyaya kana yadai soyi inyaya isina kunaka zvona madzimai madini ngati ndinogara pasi nomuningina wangu zvadaifunga vasimeni tingarebese nyaya ini ndaifunga kuti kana muningina anyepa ndio mama ifanira kutwasanudza kuti andinyepera apa. Alright, maita. Kana chiri chokwadi, hungu zvataurwa nemuningina ndizvo. Alright. Matambudziko echokwadi ariko. Toenda mberi. Pare tsvage muningina. Ndipo kuti nganga ikatsanangudza kuti nini ndinacho changu chandikabara chikukanganisa mwana. Ndipo yangunyangadza zvako. Imi makabati nganga. Tsanangura izvo zvakatsanangudza nganga ikataura kuti sure. Muranda nyaipo ndekuti mumusha menyu mamukachengetwa imimi munochikara chirimo chiri kupa matambudziko yakasiyana mumhuri dzenyu mese kunyanya iwo muranda nemhuri yako chakateketerwa pane zvino pari chiri pambapani pako panikati ndatonzwa changamiri zvakanaka mamuri vangani pamakaenda nandotoona pamuningina zvakasipo ukaba munini varipo uyo angaripo yese vangu varipo mazwa ataurwa nevava nemazwa ataurwa nevava chokwadi ndechipi chokwadi chokwadi kuti mukoma kubatwa kwatakaitwa taenda namukuru ngaiti chibatwa kudare kuti dambudziko riri kubva kwedu ndakabvunza inini pavari kunyepa kwokuti ndiri kunzi ndakasiyiwa pakuchengeka pakanzi mumusha menyu munomweyo chipamuri kutengerera ndiri kusakisa kutamisa mwana ndikabvunza ndeisekuri ndikuda kuziva pamwewo chipambu chomudzinza muchirikudzinza asi chiri todzinza ari mbori muridzi wachene kana kuti akachisiyiwa padzinza ana baba vachiripo ndiyani zvikachinzaiwo iwewe wakachengeta imbwa ukafa nhasi imbwa inogwiwa zvitumberi kwete ukatsika tsvina uchatsvaga here achakubvisa tsvina yawatsika zvakachena mukoma kwete unobvisa wega ndobva tangokudemukuti kana achawedzeuchaiwo kutoti tsvina ikatsikiwa nani namukoma tsvina yawoyo tisingatenderere shona yekutsika tsvina iyi ndanzwa yabuda paviri apo imimi makainzwawo here yes yaitaurirwei kumafungiro enyu kuti atsika tsvina neaona zvake munhu atsika tsvina mubvisi wetsvina iyi ndiani yaitaurirwei uye yaitaurirwani good ipopo akajekesa pachena akati imini dema mukabatana meso kwanhari mukenge dai mukaiuraya asi mukaizva yakasiona vashakabva handiti chiwirira naye kuti muke muite semuihwise muri pamwe chete ndipandikabvunza kuti changamira hamuna kuti yakataura akati munhu wakatsika tsvina
unomirira munhu aita tsvina yekuti yakubvisa kana unobvisa wega yakadaro ikati unobvisa wega airevei ipapo toda kuti imimi wokunzwisisa kwenyu chishona iyoyo tsika yekuti muiti wetsvina naazoitsika anobvisa tsvina ndiani zvairevei pakunzwisisa kwenyu shona uyo akanongedzwa kuti atsika tsvina ndiani paukama hwenyama pese imimi mese ainzi akatsika tsvina ndiani achibisa ega ndiani apara unongedzwa munhu apana unongedzerwa munhu kana tichienda pepeka vabudise kuti tiende pane nyaya yacho chepadingirira raini yekuti zvataurwa shuwa tsvina yawanika zvese tazviziva zvataurwa zvese zvatidirekta kuti zviita kuti imi mabvuma kuti hazvisi zvangu asi zvakatobuda pachena kuti zvakasiyiwa naakasiya ani waakasiya tikati pane tsapo yakasiyiwa pachikoro haamboenda kungosiya achinzi pana bhangu waasiya muno pana akasiyiwa andii good tazviziva ndipo kuti akasiyiwa ndabasa naye takuida kutsvaga kuti zvichigadzira ndikuremiri kuti vari kuramba kuti tibvisise zvinhu zvakabatwa kuti zviri kwavarani tochienda ipapo pekuramba imimi wose kuru zvakasiyiwa izvi muda kuti zvibve here yes zvinofanira kubviswa kupi mirai ipapo tiri ipapo tangai mapindura mubvunzo kuti zviri kufanira kuenda kunobatwa pamba pani pangu apenyu ndo pane shona iyo kuti wakatsika tsvina aiwa umwe kwese kuvana changamiri mukataura zvenyu vanhu ava vaningina vanga hapana akaramba manzo kuti tichiwirangwe chibviso handiti chandakaramba ine chokutaura kuti inini ndindikabata chinhu chodzinza so tsvina yataura tsvina zvairi pamba pake bhisa nokuti ndo yako panongataiwa vakachinza tinobatirana daidirirani mwana wangu chinhu chobva chako chiri pamba pangu muningina wenyu ndokubva akutsiurai munomo kuti mukoma naui kuitira zvenyu nharo inini ndiri kukubatai akazoenda kubatiwa ndiani akabatiwa dzinza dzinza rakabatiwa imimi munomirira dzinza oraiti regai timbonzwisisa imweni yenguva imimi ndimi mukuru here musha umasara kwete sei makaunganidza zvinhu zvopamba penyu zvichiwanika pamba penyu zvokutondinetsa sei zvindinetsa inini mune tsvimbo yamakatora yedzinza yekuti ndini ndakamirira dzinza nini inini ndiri muchengetweni baba angu akafa kudhara manzo amai angu apo mushomo chozova chinhu chodzinza chinochengetwa inini chisina kana chimwe chonhaka chandakapiwa nani asi mambonzwa here shona yekuti ava hama dzenyu havari kukubatai sure saka imimi donzvo rekuendesa hama dzenyu kun'anga maifunga kuti imimi dai nhasi makabata uyo mwana wenyu wenhungu dziri kubva uyo obata risira kubvisisa chinhu imi maiti chii mwana wenyu ari kubva nhumbu uyo abatiwa imi maiti chii ndimi mukuruka pane vapa ndaiti ndiyari kukanganisa maiti chichengeta ako tangozivawo kuti ndione zvinhu zvinokonzeresa matambudziko kuvanhu wacho pamaudzwa izvozvo ndimi munowana akutambudzika uye chobva chanzi ndechedzinza asi chiri pamba penyu ndizvo muno rimwe zuva here ramukashedza vadingina kuti vadingina chinhu chichodzidza chichipamba pangu uyai imo kuita sei kuti chichibvisisi yes ini ndikatotora mukana manzi ndikatotora mukana ndikaendera vaningina vanga vese mushure make ndabva kuchechi kupasco ndikati vaningina nyaya yatsanangurwa iyi ndanza kuti Fritz Kamutando akuramba achinongedza chi mwana tadi kuti chienda kumatare yaya manzwa vaningina vakatipindira vese vakati tino mabasa edu vese vari vatatu handawanika potsa vese tino mabasa edu mawirirana mimi kuti unongangawo muningina wacho akakuudzai kuti mukoma ndikubata kwatienda kugenda kubatiwa right wakasvika ndobva wabatiwa zvishuwa kubatiwa kwavo kaitwa ndekuti iwewe mufananidzo wakapiwa nosvina uyu ndokubatiwa kwacheiko changamire chokwadi chikangonaka kududziwa kana unohama manzwa kurega chibhende ini handisi kurambira kuti ndino zvinhu pamba pangu manzo simatsanangeta ng'anga asi ng'anga ina kududza kuti simende wewe unochaukabata chikukonzesa nhungu dzomukwasha kuti dzibve
parambe ipapo asi kana pano proof yekuti shuwa hama dzangu dzino proof yechipiri yechitatu vangamunitsanangurirawo proof hama dzenyu dzinayo yekuti pamba penyu pane zvinhu proof iyoyo vanayo. Munhu haataure chete kungoti mukoma tiri kukubata asina dambudziko. Dambudziko iroro makatoda kutocherechedza harisi dambudziko rakavambira chete pamwana wenyu. Imimi kudzimba dzenyu hakuna matambudziko amaibata zvinhu zvekumba imimi ngavapupu rege vapupure dambudziko mumusha itorimo yakatokura izvozvi ndinotori nomwana anodambudziko rokurwara wandano 3 years ndichifamba nayo. mirai makadaro hamurizive mwana wangu ndinoriziva muri kuti ngavapupure sei muchitoziva matambudziko ane vamwati pamusoro chakamira ndamira pano ndi baba wacho uvese vana zvaari kuedza kutaura achipupura pamberi pachangamiro kuti ndakasiyiwa chinhu nomunhu mufi ariwe mukoma wangu. Ndikuona manyepo kunyepera munhu mufi akaenda. Munhu mufi uyu ane munin'ina wake uyu wakadhora wakadaro munin'ina womunhu mufi uyu wakavachengeta. Munhu mufi uyu ane vana vake 7 singakanganisa. Uyu mudiki pane vakuru vacho vamwe vacho havapo havasi munzvimbo ino. Iyeyu akazosarudzwa sei mwana womunin'ina achisiya kusarudza vana vake 7 otadza kusarudza 1 kutrasta 1 kana kusiyirawo inini munin'ina wacho kuti chinhu chiri pamba ozoziwa kuwa vakuru vakatadza asimba noguhwa simba nokupokana vakazoti zvakare aponewa tamudini tamuona nona nhau yedu tingarambe tichitenderera nhau yapera saka aiwa zvekuwegaichiregechiramba tichitaura kuti pane zvinhu nyaya iripo ndisakambona n'anga yakaisa uchenjeri yakapindura zvakanaka tezvine uchenjeri yakati nyaya iripo ndekuti ukatsika china ndisika usatsvage kuti patazosamuka paipai ndeyangu here kana ndiyadeni ndokuti ukaziva muridzi wayene unogona kurwisana naye yanga ichizama kuda kutaura kuipako kuti ava vamwe ava vakatopaziva direct kuti chinhu ichi ndecheuyu handizika panogona kuita bope kana igakava. Saka pane zvinhu isisu bvise mutamu dzoka ipopai panganga iye kuti imi sekuru tipfamisai mwoyo wenyu chibvisiwe hachizichenjekasiwa nedzidza ndidzi asi chikukwadza vamwe chichigara pamba pomunhu handidzi munhu akati nyoka iri kugara pamba pako tese tobatsirana toenda kunovavarira kuti tibvise nyoka kana kuiuraya mukatoti nyoka iyoyi ndeyako ini ndikaramba inoramba iripo chikwadza vanhu. Saka sekuru takuti kwatakuenda tisatoisa kuna changamiri mukubvuma here kubatana nevamwe kuti tibvise chinhu chisiri chenyu tikugara pamba penyu chakasiyiwa pamba penyu nevakafa. Alright, handina pandamboramba nyaya yanga makatarisa ndikutaura nyaya iyi nini handiti asi pane zvinhu izvo nyaya mumaoko machangamiri ndinoda mumiririri kuti tikapinda matare kuti ona kuti nyaya inomboshwe kuti ndikambobvuma chete zvekumiriri ndokwatiri mamiriri tiripo anomira neni aiwa mukadaro ndoda nokuti pafambwe futi kechipinga kechitatu pane miririre here kana pane miririre pakuswa kwacho kuti kungazorwa aiwa zvikurwa pano pane anopinzwa matare kuti auzobvisaka ndipano kuti dai vanomumirira anobva kuno pakuti chokwadi aiwa padare mwechete iro handitika kana pavanomumirira ndichapinda matare handiti anobva kuno ondimiririra pakuti chokwadi aiwa yakuda kumiriro ndokuti kana chakuzodzurwa tichiona kuti totitanzindimiri totiasekurapo vana mujikese basa romiriri mukuda here miriri wokuti pane zvinhu sokufamba makafamba makusikana handi nyaya yayo kwamambo ke eka handi nyaya yayo kwamambo indoda purufu ke
ino kuti amazonzi kuti mambo azoti shuwa munhu akanacho shuwa ndopano miriri regai tibva tatongopinda nyaya iyi yatopera. Chirikungodiwa chete ukama ndehweropa chaiwo chaiwo. Hatitofarira matambudziko akasaiwairwa kurwarirwa zvinotambudza, zvinopedza mari zvese zvinhu izvozvo. Kana kuti zvinoita kuti tisagare zvakanaka kana kuti kurwarirwa chete kuziya kana kwakurwarirwa unoziya unofamba zvisina kutamba nazvo kufamba. Saka chirikungodiwa chete zvinoitika zvedzinza hazvisati zvaita rwakaipa kuti sei takasiyiwa ndakazadzinza zvinomboenda chero pakutaenda kuti sei zvakazoenda apo nazvakaita repote zvedzinza zvinonetsera kuti hazina pazvinonosadza kuti ndakusakuta zvinongoenda chero pazvakati. Achatida izvozvo kana mune tsangamidzi dzamakabata dzinotimusa muchenuro hatikuti sasi zvenyu kana zvine zvinonzi urombwa hwakasiyiwa neakafa nati asi tauri zvichenure musha zvachenura musha zvachengeta mwana wenyane dambudziko rekurwara. Saka kuti zvinhu izvozvo izvo ndikuita sekurongwa makaita nevanengena vakomana nababa varipo dambudziko iroro muchenuro mushana musi wako kutora vanoshanda vacho sezvavataura kuti kana tichita tine vamwe vatinoti tiona kubatsiridzekana achita zvefeki zvekunyepa tinogona kuzona kuti ano aichirima murume haana chakaita zvinte zvekugadzira zvaitwa izvi unouya nokubatsiridza asi itaiti kana pane ari kuda kuti ashande nomusha sekurongwa makaita semhuri ndima makatosimudza kuti handivakati nhasi mimidima akudududza makune makubva pamashe kuti rinachana. Saka tikuti imimi itai chisungo chimwe chete basa iroro riitwe. Kana muri kumusha mene makadzire zvinhu asi zvenyu kana zvinonzi ndezvedzinza kana zvine munhu akazvisiya hazvina dambudziko akazvizvo muchemudi muchenechera machenuwa mwana wanyani ana amasunungurwa munin'ina wasunungurwa uyo asunungurwa tese tasunungurwa ndozvatirikuda chite zvinizvo zvadaro abvisa zvichida zvinonguva isina kubvutsikana isinozodzikana kuti ndopai kuti munhu kana kuti famba ifamba muende mabhaiba muenda kuti pamwe zvakamana kubvutsikana kuzvinhu zvakauya sei ndezvani zvisi zvinodiwa asi takukombera kuti isusu fambai semhuri inochenura mupedzise dambudziko rakadzika kuchenura mumusha zvinonzwika. Aiwa ipopo changa pari kunzwika handina pandora kupikisa baba asi nozvokuti ivava hamadzaoyo ari kupaitana kwazochena iva vanhu vanoziva kwaari nemaitire yake akamboya magomba ainzi shumba saka totoona kuti shumba iyoyo ndiakaibopa ndianotasa kuigumura. Saka tinotenda iri muchironga inayo kana maronga naizvora kuti ari kuuya timudzei totumira vakomana vedu vanouya vanatotandisa nezvezvo kuti zvaitwa nemazvo zvikunzwika tikuzvinga zvingamira sokudaro zuva taingati titobva pano noti pamba pawo hapana ari kusvika titobva pana kuti tinozuva noti kubva musi wa 19 January pese apa pakarohwa munhu apana adzimai vasido pataura asi akuti tipataure papa musi wa 19 January pakarohwa munhu baba saka pataura zuva rekuti tinongosvika zvonhasi ari kuuya. imi zvatinowanzokurudzira zvekuti kana kufamba semhuri zvinoita vaprofita munogona kubata vayasiri pamwari mwanenge achitoshandisa vachisa yavo pamene saka imi musaruye uyu kana musapukutadza zvekesei uite kuti basa rishande kupedza munoona changamiri yandi kutaura nezvayanei pandati ndikuda mumiriri anobva kuno handiti usandisiye ipapo kuti hama dzangu dziwano ichikepamurongazva iroro tiunze basa rotoreivati mapurisa nevamwanenge varipo vachina basa iroro urembe vati havaramba asi basa iroro ndiwana mumiriri anenge akatimirira pabasa rei ndozvavataura kuti vatendere ngatione mumiriri anenge aripo achiona kuti basa iroro rinova zvakanaka hakani kunyange vakutori muna izo kunyange hama dzangu dzakuri vamba nditika mumiri wega ngava vachimuudza vachindoudza vano mumiri uyaripo chete yajika iri michirongai inomanin'ina nanababa chirongai maronga motoudza tokubva tatotozviziva tokupai
kuti tisvike kuno nyaya yokuironga kuri kutonetsa kuchiita noise ndoyazotisvitsa kuti tisvike panapa saka kuronga paine isusu hatina chaticharonga kuna vanhu vachangoronga vachitsvaga patikasira tiite gakava kuti dzakatisvike kwamuri changamire inhau dzake dzokukakavara ndatisina kubva tasvika ipopo vakutonyepa manje varumavo ndo zviripo kana kumba dambudziko riripo pakati penyu izvozvo imimi makadai munowirirana dambudziko riripo nderevakadzi izvo nyaya dzenyu dzevakadzi dzokuti kuno zvamaronga mumwe anosvika kumba onzi zvawaronga hazvisirizvo ndo pari kufira nyaya yenyu saka indaifunga kuti imimi zvamawirirana ava chikumbiro chavo vati ndinongozoda mumiririri anoyakomiririra ava ngavaronge munhu auye saka imimi munozodzera nyaya yemashire sei aiwa dzechangamire nhau iripo ndeyekuti isu tachidondorondwa deti kubva kuno nokuti kumba kwake hakusvikiki nei ngavasenyepa vari kusvika nacho vari kurohwa vari kushungurudza saka kuti tozosvika kuno tasaafanosvika jetinobva kumunhu ari kushanda wayo kana kuti zvotoita imimi baba imimi ndimi baba womhuri ndimi chibatanai imimi zvekubhadharisa zviri redi zvinobva kuna iwoni ritotaurirana kuna iwonani anda ndoukama yakuda kutibatsira pazvinhu izvi chini achizochodzinza kaichi ya ipapo apo mukadaro ipapo zvofarikuisa nyaya unoona vari kuninetsa kuti tirambe kuti hatichodzinza baba vangu ndo vari kuti vakamusira pamba pababa vangu izvozvi ndakatobhadhara n'anga yei yatikaendera ikasvika ikabvisa zviripo nanhatiri kuti ukumba kwake zviriko asi ndo vari kuti vakamusira pababa vangu ndakatotsvaga mari ndakabvisisa nokuda kwamatambudziko asi nhasi ndo vari kuti vakamusira totsvaga kuti yemena kubatsira iyi changamire mirai anga yaijeka rega ichibatsirana baba izvo zvinyainga titonge takuita yanga iri kujeka kuti n'anga yakatopupura kuti atsika tsvina anobviswa nemwitwa here kana kuti iye atsika ndiye anobvisa imimiwo mapindura kuti mirai utotendera ndini ndapedza indati ndoda mumiririri kana nyaya ichiitika kwete aiwa kwete hatisi kutenderera vavaramba kava kuti akubatanei ava vari kuramba kubatana isusu tiri kuti mumiririri kunoku ari redi kana makati mangwana ari redi but tiri kuti isusu ava hama dzenyu ndo vari kutivo n'anga yakati atsika tsvina ndiye anobvisa imimi ndopakabvunza kuti imimi muri redi here zvinoita kuti tipe simba babavo kuti kutotanga nhasi vakomunicate nemunhu yeye auye sendati mumiririri semazwa pachinhu pakubuda mashoko enoise handiti chikonzo chokuti nini handitika zvakataura n'anga handitika asi akukupupurai unenge ndiri kunyeperai ichapupura mumiriri aripo ndipachazobuda mubhadharo wangu kana kuti wavo vanhavo manzwa muzana kudzera chete ipapo ipapo pakajeka pamapindura ipapo tapanza baba imimi kutotanga nhasi zvichienda mberi ndimichitsvagai munhu uye mubatana naye kuti anokwanisa rini kuuya kunochenura musha uyu iye musi waanouya muchibata kuno muchipirwa munhu nachangamire anoyakomirira achinzwa nokuti n'anga yaingosvika nokutanga kuita basa inotanga yapatsananguro munhu abva kuno uye aripo nokuti ndaona sekuti maita marwo ekuti ava vari kuti ndoda kutanga kubatsiridzwa utsananguro dzichivamba kusvikira pakubatwa kwezvinhu chikonzero baba isivana tichena baba vangu vasi munyaya mudara katsangudzo vakanzwa hapana tikuzinza changamire ndonge yakagadzirira masenzi timozokuona kuno kuti munhu akuya mangwana mupiwa munhu nachangamira noipo anezokuvheya varipo here anezi kuvheya
No, yes, Chegara. Yale majuzi abakakuti. Right. Yale sai chikuda abakuti fungana mwako. Ane sukuzea. No, yes, Chegara.